Madoka chete mabuja tauya nodzanyasi iro zuva rochigumi nopfumbamwe mwedzi uno waGumiguru. Ndiro zuva ragopfa Samora Machel mugore ra1986 pakagwisiwa ndege yawo nomabhunu South Africa. Muna wadzanyasi mapurisa agoreketaiwo kuti ano mari inoita zviuru 5 zvawachapa vanhu vanenge wanyepa kuti wakone kubata mbavha dzovari kuti ndidzo dzakaba goridhe rokuHau mine. Kwai mbavhadzi dzinoti Tonderai Vumburu, Elijah Vumburu, Abraham Vumburu, Israel Zulu, David Sanyatwe, Jimmy Gonyone, Vincent Ishmael Chabikwa, pabodzipona Dulini Chuma naKelvin neanonzi Mike. Vanhu vakwai ndo vari kutsvakiwa nemapurisa. Wachamisa wagonyora tsamba kune mukuru wemajere munyika wachida kuti wabvumidziwe kuti waende kuona ana Sikhala pabodzipo nevamwe vokunyatsime waye. Izvi zvirivopa pamutemo zvokuti vanofanira kurambidziwa, asi ivo vari kurambidziwa vachinzi kwai munotofanira kuti mupuwe mvumo nomukuru chaiye wokumajerekom. Rekai tigoona kuti achabvuma chere kana kuti achawarambira. Tinenge takakumirira tichikunyepai. Owen Mudhanxube naBiache wagoburika vari kureketa mune imwe audio yaburika. Wari kutonyepa wagari wenzvimbo yokumberengwa kuti kwai 2008 anga atori nani kana mukaita zvokutengesa zvinenge zviri kureketiwa kuvhotera kana kuita zvomamapato asiri iro ZANU-PF. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kuti zvichaperera papi, asi hwendo huno panenge pane nyaya. Sikhala nyasi anga akazaza pokare dare rodzimhosva parotonro asi akanyimiwa bhero pokare. Heno kuti sei wachiri kuramba wachindogogodza pabodzipo pachinokurambiwa nebhero racho. Heno mabi angu, asi zvakaita kunyangariwa. Zvikoro nyasi zvanga zvakapfikiwa zvizhinji kusiya kwavari kunyora bvunzo basi nokuti wana murairidzi wese wanga wakaendesiwa kuHICC wari kutamba kongonya ikweyo, wari kutoita hawo idi zvakaita kunyangariwa. Ipapapa wagotoburika wari kunzi iwo zvikoro zvinofanira kuti zviite zvironge mitambo yozuva rochi25 mwedzi uno yokupemberera zvirango zvoupfumi kuti zvibisiwe. Heno mabi angu kuti zvichapera sei hwendo huno. Sondo rino kusvikira panozosvika iro zuva racho romusoro panenge pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tirambe takaringa. Wozipura wagoendesa Tagwirei pabodzibona Scott kupwanya kudaro dzimhosva kuti abve panzvimbo dzawo pabodzibona kuti areke zvokupamba nzvimbo dzawo dziri muzita rawo. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei izvozvi. Wari kureketaiwo kuti dzimwe dzimba nezvimwe zvakadaro zvakatohwa munguva yogukura hundi nohurumende zvikabva zvandoisiwa kubato roZANU-PF. Ipapapa heno mabi angu kuti zvichapera sei. Chedu kuramba takaringa tinenge chindokunyepai. Zvainge zvakareketeka zviya kuti kwaiva basa hurumende vachagobhadhawa basi zvichienderana nekuti vari kusenza sei. Zvachinjiwa paye. Ipapapa kwai wagotoreketa kuti kwai wanhu vari watungamiriwo mapazi chaiwo wakuru ndowegani wanofanira kuti waitiwe izvozvo zvokunzi wanobhadhawa nokuti wanenge wasenza sei. Apa tinenge tiziva hedu kuti wanenge wada kundoona mukana wokubhadharana mari svinhu pakaita kunyangariwa chaipo. Ipapapa wagotoreketa kuti kwai mubasa hurumende anenge ari kutambira mari shoma anenge ari kutambirisiwa mari yekuAmerica iri madhora 150, asi mari iyo inenge ichibhadhawa yese iri mari yomunyika zvichienderana nekuti musi iwoyo painenge iri kubhadhawapo inenge yakawanda sei. Mabuja pakaita kunyangariwa apa. Rekai hedu tirambe takaringa. Hurumende kwai yapiwa mwedzi 3 nodaro dzimhosva kuti iite inhadzire mutemo wokuti ugoita kuti wese wakuru wehurumende
kana vanosenzamo waite zvekureketa kuti zvii zvinhu zvavainazvo kuitira kunyaya yeuchimanja mubudu nouori. Rekai hedu tirambe takaringa kuti vanozvikona chere. Ipapapa mutongi wedzimhosva anenge apoiriwa chaiko nokuti mwedzi mitatu yanyanya kuita mishoma. Heno mabiya angu rekai tigoona. Zimbabwe kwai ndiyo yaita nyika yekutanga muAfrica kuita jekiseni rokubaya vanhu kuti wareke kubatira chirwere choshuramatongo cho-HIV. Tiri kuzvifarira, zvaramba zviri kutoita kuti zvinhu zviite zviri nani. Kana zvakadari aiwa zvakanaka. Kwai rinondobayiwa kabodzi mumwedzi miiri. Saka wazhinji papapa dai wakasatozoita kugadzirira wachindoita musikanzwe zvinozoita kuti wavhiringike ramangwana. Toramba tichitenda wairamba wachindoita zvokutsvaka kuti zvinhu zviite nani kudari. Wozesa wagoreketayo kuti wese wanhu nomakambani wanoita zvokutengesa zvinhu kunze kwenyika wakutofanira kuti wabhadhare magetsi ari masendi okuAmerica 10 pawati ribodzi rega rega. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tinenge tichikunyepai ipapa, asi patoreketa utoti paita kunyangariwa, munhu wese akutofanira kuti achibise mari yomagetsi iriyo kunze kwenyika. Mirai henyu muone. Zimbabwe nyasi yatamba nochikwata choWest Indies ikadyiwa nomumhanyo inoita 30 kuAustralia kwavari kutamba mutambo weT20. Rekai tigoramba tichiringa kuona kuti zvinodini, asi zvikaita zvakanaka aiwa tinojawo chikwatacho chatamba nacho pari kuteera mazuva mairi ari kuteera musi wechishanu. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zviri kudini. Tiringe idzodzo pasi rese. South Africa kwai izvezvi nyasi yamukirira kundomukira undonzi izvezvi magetsi tandomukira kudzima nokuti magwenya edu pane adonha pakati pousiku. Motoziva kuti pakaita kunyangariwa. Wakuru wekambani dai wasiyana nazvavo nokuti zviri kuvakunda izvi, dai watosiya zvakadando. Asi nyika yacho ndoiri kuramba ichindogwa mazuva ese. Zuva ribodzi inenge ichindogwa zvimwe zvichindodaro paribe chizvino. Wokumari wagoreketayo kuUnited Nations Security Council kuti kwai nyika yoFrance yagoita mutsepwede yokupinda mumari ichiendesera zvombo zvohondo kune wapanduki wehurumende. Rekai tigoona kuti zvichapera zvakadini izvozvi. Tinoramba takandoringa. Apawo Tunisia iri kuita kufara kureketa kuno wapuwa bhirioni ribodzi nomamirioni mazana mapfumbamwe 1.9 billion US dollars nomari kuIMF. Kwai mari yechikwereti yokuti waite zvauri kuda kuita. Zvawabi edu. Aiwa tichasvikawo mabiya angu. Rekai tibiseyo magwicho yaari kunoita zvinhu zvisina basa. Tikabisa mapfeneya aiwa zvinoita zviri nani. Tinodziboyawo mari dzi. Makuzviziva chere kuti kwai izvezvi kune wakaita ongororo notsvakurudzo wakaona kuti kwai iyo mishonga inoita kuti vhudzi rirare iya inosenzesiwa novana mai inokonzeresa kuita kuvhiringidza zvibereko. Pakaita kunyangariwa chaipo. Kwai izvezvi zvirwere zvakaita somafibroid pachirungu ndo zviri kuramba zvinyanyonzi ndo zvinokonzeresewa naizvozvi zvimushongazvi. Pakaita kuoma. Rekai henyu tione kuti zvinochinja vanhu chere maitiro. KuBritain gurukota rinozvonoitika munyika mo rasiya basa. Agonyepiwa kunzi kwaisiya basa akabva atosiya idi. Uko kana watokumakirira chaiko kuti wari kukudaba unotopabva chete. Ndo zvatoitika ipapapa. Rekai hedu tione kuti achaisiwa mumbaniko achagoita sei kana aisiwapo kare. Tichikupedzisira tiri kuFrance uko kuri kuitiwa zvokuramwa zvinhu zviri kuitika nevanhu vehurumende nevanhu veikweyo. Vanhu vari kurwadziwa nomakwirira ari kuita zvinhu munyika maomo. Rekai henyu muone izvezvi zvawatanda kudari kusati kwatanga kunaya chando chiya chinonaya chiya. Heno kuti pachinonaya chaipo wachazoita zvekudini. Tichatinge takandoringa hedu isu mabuja. Tiri ipapo kwanyasi rekai tigumire pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.